Glory be unto Jesus. Pavanodikitira vari pamishando, pavanofamba nzendo dzenyika ino, dzimwe nguva zvinomborema, upenyu hwacho hwave makata. Don't be disheartened in this time, as we heard that we're asking God not to ever leave us. So be encouraged wherever you are in the world. Vhangeri tichangoriparidza chete. Hazvabasa kuti kune corona kati kune chi, tichangoriparidza chete vhangeri. Whatever it takes, even tiri mudzimba imomo tinoriparidza chete vhangeri. Saka Jesu hatisiye. Hazvabasa kuti tiri kupi, Zimbabwe, Australia, China kwacho, America, UK, Mwari hatisiye. Saka God will always be with us. So be encouraged wherever you are and encourage someone else. And try to stay away from this discouragement that, you know what, it's the end of the times. Kuti corona ichatipedze yese. Isu hatitombotya because vhangeri tinoziva kuti Mwari anogara nesu. Saka nhasi tichanzwa shoko as we promised from Apostle Reverend Chivaviro. Tosangana zvakare tichitenda mukoma tinashe nekutiimbira kwakanaka kwavaita. Pari zvino ndoda kutenda Mwari kuti tave zvakare live paFacebook pedu pamwe chete nepano panhare pafona vamwe. Tichaedza kuti chapter iyo tiitsanangure maminitsi mashoma kuitira kuti tingobatsirana. We really want to thank God for this time. I'll ask us kuti kana tasvika pana mapisarema 23 tisvike panguva yokutenda Mwari kunamata. Baba mazvita, takutendai munguva dzamasikati ano. Ichokwadi kuti paupenyu hwedu
tine nguva dzakawanda dzatinosangana nemadzudzu nematambudziko akafanana nedambudziko riri pasi rose iko zvino reurwere. Asi tinotenda Mwari vana masimba ose kuti kunyange nezvirwere zvakaiswa pasi petsoka dzenyu, shoko renyu rikareva kuna Isaya rikati namavanga enyu aya apa muchinjikwa tinoporeswa nokusingaperi. Baba, takutendai masikati ano, izwi renyu ngaritibatsire tigone kusimbiswa, tigone kuitirwa zvakanaka, tigone kubatsirwa nekuda kwezwi rinobva kwamuri, nokuti muri Mwari. Mazvita Kristu ana masimba ose. We give you glory and honor this afternoon in the name of Jesus. Amen. Now, regai tidzoke papisarema redu. Rinoti iro ndichaverenga zvichida muchirungu, asi pakutsanangura tozozvitsanangura muchishona. The Lord is my shepherd, I shall not want. He makes me lie down in green pastures. He leads me beside quiet waters. He restores my soul. He guides me in paths of righteousness for his name's sake. Even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for you are with me. Your rod and staff, they comfort me. Tinotenda zvikuru. Ino ndiyo chapter yatichafamba nayo pamaminutes mashoma ari kutevera. Ndoda kuti Mwari vagone kuzotibatsira. Chisi chinhu chitsva for the church to be meeting outside specified buildings sezvatinosiita nguva dzose. Ndinofunga kuti vanoverenga shoko vanoziva kuti kubva chechi yaJesu ichitanga, Jesu wakwira waenda kumusoro, mazuva anapita nana Johani, chechi yakatanga kupindirwa mumba. It was called the house church in Greek. They use the word oikos. You find it in the New Testament. Ndo chechi ya pataitaura nyaya dzana Cornelius, Acts chapter 10 baba verse 1. Pataiti vana Cornelius zvino akanga ari murume akatendeka waipa zvipo paakanga ari achinamata ari kumba kwake. The Bible says even when Peter visited him, hakuna chechi aipinda, zvipo zvake aipa ari kumba ikoko. Minamato yake inonzi minamato yako nezvipo zvako zvasvika kumusoro, zvaiitirwa mumba. And that was the house church. Chechi ichitanga, kereke yechikristu, vanhu vakanga vachipindira zvavo mudzimba. Chikonzero chacho vanyori vemabhuku vanotsanangura vachiti chimwe chikonzero chezvinhu zvikuru chaitika kwaive kutya, nekuti panguva iyoyo Jesu aienda, vakanga vachibata muutongi, vakanga vachida kuparadza the whole church, vakanga vasingadi kuti vhangeri yaJesu isvike kuvanhu. Saka nokudaro nekutya, vadzidzi vaizongosangana mudzimba votanga kunamata vari imomo. Chimwe chezvikonzero vaidazve zvekare kubuditsa mutsauko pakati pekereke yechikristu iyi yaitevera zvaJesu zvitsva nekereke yechijudha. Saka vaisangana mudzimba. Saka chisi chinhu chitsva kuti vanhu tinosangana zvekare mudzimba tichikurukura. Asi nekuda kwokuti Mwari vakatiitira nyasha dzekuti patekinoloji taakuti umwe ari kwaari umwe ari kwaari, kana tasangana nemaKristu akafanana neiwaya, hachisi chinhu chinofanira kuremera munhu kuti nhasi handina kuenda kuchechi. Chinonzi chechi tiisu, uye chinonzi chechi uvepo hwaMwari pakati pedu. It has got nothing to do with a building. It has got nothing to do with a specific place. Jesu achitaura kumukadzi weSamaria unoti zvino yakwana. Mukadzi unoti isu tinoziva kuti madzibaba edu vainamata mugomo iro, ndo munonamatirwa. Asi iye unoti yakwana nguva zvino nazvino, ichasvika nguva nazvino yatokwana yokuti vanonamata Mwari ngavanamate mumweya nemuchokwadi. It has got nothing to do with a building. So kune dzimwe hama, ndangofunga kuti satadzika nepisarema redu ningobatsira imwe hama inogona kunge ari kuremerwa kuti nhasi handina kufamba. Unonzwa kuitirwa zvakanaka, wafamba uchinoita fellowship. Yes, kuna Hebrews like last week takabata zvekare tikanzwa kuti chinhu chakanaka chinokurudzirwa. Even Paul anotaura kuti chinhu musarega tsika iyi yakanaka yokuungana pamwe chete muchifellowshipa. Asi kuungana pamwe chete muchifellowshipa zvekare ndikoku kwakafanana nezvataita taungana ipo pano. Ndiri kutenda kuti Mwari vanoburuka tiri ipo pano. Ndiri kutenda kuti Mwari vane chavachaita uye vane chavachareva kune umwe munhu. Saka chechi iri pano, Mwari vachitiitira zvakanaka. Hallelujah. Now, ndinoda kuti titarise zvekare panapa kuti shoko redu rati iro, the Lord is my shepherd, I shall not want. Pisarema raDhavhidha iri ipisarema rinoverengwa nevanhu
panguva dzakawanda. Panguva yakafanana neyo ino nderimwe remapisarema atinoda zvikuru kushanda nawo, nderimwe remapisarema atinoda zvikuru kuti tirambe takabata paari, nekuti anotisimbisa munguva dzekuremerwa. Korona iripo, zvimwe zvirwere zvichiuya, matambudziko tichisangana nawo, but tine mamwe mazwi, tine mamwe mashoko anotisimbisa, tine mazwi anotipa akadzama, mashoko amwari akadzama anouya paupenyu hwedu, anotipa kugwinya, kutsungirira nokusimba nokuziva kuti Mwari vachinesu. Mamwe emazwi aya ndiro pisarema irori raDhavhidha, pisarema namba 23 nechishona kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Kana tikaritarisa parinotangira, ndoda kuti tipamhanya apa, parinotangira panoratidza kuti ipisarema raDhavhidhi, uye David paari kutaura unongoti Jehovha, unongotangira pakungoti the Lord is my shepherd. Now ndoda kuti tikurumbidze kunobata kuti David matauriro ake ari kuratidza kuti there is something or there is somebody that he is addressing somehow. Nokuti munhu haungosviki ungotanga kungotaura kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu, hapana chandingazoshayiwa ndikada, unless you were speaking to somebody. But we are not given the audience yaDavid upon this psalm. And zvinoratidza kuti munhu abuda mukumbunyikidzwa, munhu ane zvimwe zvinhu zvaari kuda kuadresa zviri kunetsa palife yake. Now let's remember kuti panouya panouya Samuel achida kuzodza mambo kuimba yaJese, ndoda timbodzokera pamashure pambichana, achida kuzodza mambo kuimba yaJese, zvinonzi vakomana vakanga vari pamba, shoko rakasvika kuna baba vavo Jese zvikanzi vana venyu vese ndiwane varipo vanakomana, pakati pavo pana achasarudzwa. But panoiswa vanakomana vese, David unotumwa kuenda kunofudza makwai. And Bible rinoripota kuti kumakwai ikoko waisangana nezvikara zvairwisana nazvo, shumba nemapere zvida kurwisa zvipfuwo zvababa vake. Now this gives us a certain picture about David as he gets into this psalm. This gives us a certain picture kuti pari kutsarudzwa kunzi vanakomana ngavamire apa, iye haaverengwi pavanakomana. Even the time yakanzi kuna Samuel hapana here mumwe asara Jese, unoti hapana pangori chikomana chidiki chimwe chaenda kunofudza, zvokuti he was not even counted. But now my question is, why did Jesse let his son go out kwaanoziva kuti ndo kune mapere, kwaanoziva kuti ndo kune zvinhu zvinokwadza makwai, but he is not given an older brother who can give covering and so forth? Saka ndikuona David achinyora psalm iri ari munhu wasiiwa ari ega, he is exposed. And where he needs protection, nobody is protecting. The father is not there. Ndiri kuona madzikoma ake are not there. Munhu wese akamirira kugarira crown yeumamboko, iye akamira ari ega. And I see him then standing there and he is saying, now handina shamwari yakamira neni, handina baba vakamira neni, handina mai vakamira neni, handina mukoma wakamira neni, but ndiri pano pandiri ini ndega nemakwai, ndiri kuzvinzwa kuti the Lord himself is my shepherd. Can I speak to somebody right now? Kuna umwe munhu izvozvi ari kunzwa kuti shamwari dzakakusiya, vamwe vese veukama vari kukuramba, vamwe vese vanofanira kukubatsira havasi kukubatsira, pawaifunga kuti even vawakambobatsira vachakubatsira, but hapana ari kuuya, nobody is coming forward, and you are in a certain situation. And in that situation I want you to stand up with your voice and say like David, the Lord is my shepherd, Jehovah ndiye mufudzi wangu, hakuna chandingashayiwa. Uadrese mweya yese inotatamutsa vanhu vanokubatsira out of your life, uti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Uadrese mweya yese yemadzinza emarudzi inotevera, inotatanutsa vanhu vanoda kubatsira, utaure kuti Jehovah, the Lord himself is my shepherd. Pawakarambwa, pawakasiyiwa, pawakatukwa, pawakasekwa, pawakasemwa, pawakasiyiwa vanhu vachiti hazvino akunoparara, toda kuona kuti chii chaitika. Rega ndikuudze kuti kune anonzi Jehovha, anonzi mufudzi wako, iyeye akamira newe, ukamira naye. Zviro kwazvo kunyange uine makwai akawanda sei, anomira newe panouya shumba dzenyika ino dzichida kuparadza upenyu hwako, dzichida kuparadza upenyu hwevana vako, dzichida kuparadza upenyu hwerelationship yako. Kune anomira newe, anonzi Jehovha mufudzi wangu. I see David alone out there achimira achitarisa kuti zvinhu zvazvamira zvakadai ndochiita sei, but une zwi raanoburitsa randinoda, Jehovha
The Lord is my shepherd. The Lord is my shepherd. Vafudzi vakawanda. Ipa pari kuedza kutaridza kuti kune mumwe chete. Kune vamwe vanoita zvakawanda wanda vafudzi vakawanda vanhu. Mweya yakawanda inoteera vanhu zvinoshandiswa nevanhu zvavanovimba nazvo zvakawanda wanda, but kune anonzi mufudzi Jehovha. Tiri munguva yakaoma kudai, tiri munguva dzekunge vamwe vachipara, tiri munguva dzekunge korona iri kutambudza pasi rese, tiri munguva dzekunge zvinhu zvese zvavharwa and the whole world has come to a standstill. There is a voice that I'm advocating right now. Ribude mauri, udaidzire kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Udaidzire kuti Jehovha ndiye mufudzi wangu. Kunyange ukanzwa maripoti akaita sei, kunyange ukatarira TV dzikabuditsa zvakaita sei, kunyange ukatarisa WhatsApp akanyora zvakaita sei, kuna anonzi Jehovha unochengeta. Ndiye mufudzi wokuti zvaoma pazvinooma pazvinoreruka kuna Mwari anomira newe. Obva apfuurira mberi oti ave mufudzi wangu Jehovha, I shall not want. Kureva kuti ini handingazomboshayiwa. Ndinoda temu rakashandiswa rechirungu rinoti I shall not want. Let me speak to somebody right now. Unogona kunge uri musizini yewanting. Kune zvakawanda zvinogona kunge zvakashota muhomwe dzako, pamwe mari hadzisi kukwana, mumabhengi mari hadzisi kubalansa, chikafu kumba, izvo zvizvi zviri kunzi kumashopu hamuna chinhu, vanhu vari kubvutidzana. Iwo uri kutofunga kuti pavari kubvutidzana ipapa ini handina kana mari yacho yekuenda kunobvutidzana navo, nekuti muhomwe mangu hamuna chinhu, zvikwereti zvakandimomotera. Kune zvinhu zvakawanda zvinogona kunge zvakashota palife yako, but let me tell you something. If the Lord is your shepherd, kana Jehovha ari mufudzi wako, hapana chaunoshayiwa. Mwari vatitire zvakanaka. You shall not want. And ndinoda panoti I shall, nokuti pachirungu iri kutaura in the future. Right now ndogona kunge ndisina, but I shall not want. Ukanzwa ati I shall not want, it means kuti izvozvo unogona kunditarisa palevel yandiri ndisina chandinacho, but kana Jehovha ari mufudzi wangu handirambi ndiri mustate yandiri. Kana Jehovha ari mufudzi wangu handirambi ndiri wetsoka. Kana Jehovha ari mufudzi wangu handirambi ndiri wokushaya pekugara. Kana Jehovha ari mufudzi wangu handirambi ndiri wokushaya basa. Kana Jehovha ari mufudzi wangu handirambi ndiri wokushaya kuroorwa kana kuroora. Kana Jehovha ari mufudzi wangu handirambi ndiri wokushaya mwana. I shall not want. Yes, at the moment I am wanting, but as I go with the Lord as my shepherd, I shall not want. Can I speak to somebody right now? He makes me lie down in green pastures, which means apa David ako addressa mweya iyaya inoita kuti zvinhu zvisayendeka paupenyu. Do you know, as we live this life, kune mweya inobvisa greenness pazvinhu zvatinobata. Unenge uine hope yekuti zvinhu zvichaita zvakanaka, and when you look at it unofunga kuti mangwana ndofunga zvinhu zvakadai, but unopinda pane imwe time yekuti unyatsoona kuti zvinhu hazvina kumira mushe. Kuna Jehovha unokurarisa pamafuro manyoro. But chandinoda apa vanhu vaMwari ndechekuti paanoti green pastures, unoita kuti ndirare green pastures, haina kuti anoita kuti ndifure green pastures. Zvanzi unoita kuti ndirare. Ukaona yakunorara mombe yaguta, ende ukaona hwai yakunorara ziva kuti yaguta. Saka panonzi unondivatisa pamafuro manyoro, sora riripo but yakaguta inobva yazora, kureva kuti he becomes Jehovah Jireh the provider, zvokuti kana ndaguta ndakunozorora pamafuro manyoro. Haatauri nyaya yekufura, ukaona yakunorara yafura kudhara. Saka Mwari ngavatibatsire, dai vabatsira umwe munhu right now. You might be lacking at the moment, but let me tell you, there is Jehovah who provides, and kana aprovida unoita kuti urare pamafuro manyoro. Remember kuti vana vaIsraeri even vachitambudzwa muEgypt kwaive nekanyika kainzi Goshen kavaigara, ende paitika maplugs ese akaitika muGoshen hazvina kuitika. I want to declare a Goshen upon your life. You might be living in a state yakazara makorona, yakazara chinyi zvese zviri kutambudza nechi, but let me declare a Goshen upon your life. Kune mafuro manyoro anofanira kuradzikwa naJehovha masikati anhasi. Kune mafuro manyoro anofanira kuradzikwa naJehovha mwedzi uno. Zvichaita kuti wega uone kuti simba raMwari riri kufamba paupenyu hwako. Usavhundutsirwa, kuna Mwari vanoprovida, kuna Mwari vanokuradzika pamafuro manyoro. Obva hanzi he leads me beside quiet waters. Ukaona pakutaurwa zvemvura taguta, mvura ndeyekuseredzera kana tichinge tapedza kudya. Pane munhu wandoda kudeclare masikati ano kuti dai Mwari vaseredzera zviri paupenyu hwako. Kana paine zvimwe zvawakambowana, dai Mwari vawedzera tumwe desert upon your life. Kana paine zvimwe zvinhu zvauinazveko, zvinhu zvawaka accumulate, vamwe vari mudiaspora, vamwe vari kutiona vari kuZimbabwe, vamwe vari pai, kana paine zvimwe zvawakaisirwa naMwari, I declare and I decree right now by the grace of God kuti dai Mwari vakurangarira patime yakafanana neiyo ino, vatokuwedzera mvura dzinozorodza
dzokunwa ugozorora uripo, Mwari vachiitira zvakanaka. Zvikanzi he restores my soul. Ipapa kune vanhu vakawanda vane mweya izvozvi isina shuwa. Where are we going? Are we going to die? Is this the end of the world? A lot of questions are being asked because of this virus yauya paupenyu. But regai ndikutaurire, dzakauya mavirus akasiyana siyana akakusiya uri mupenyu. Kwakauya zvirwere zvakasiyana siyana zvikakusiya uripo. As long as God wants you on this land, he will make you live and he will make you survive. No matter what it takes, no matter what happens. But as long as Mwari vari mufudzi wako, kana vachiri kukuda panyika ino, no corona fashioned against you will prosper in any way. And hakuna, ndosaka vachiona kuti zvimwe zvakauya. One day I declared during the course of the that even this corona shall come to pass. Zvichapfuura, ramba wakabatirira pana Jehovah. Zvikanzi he guides me in paths of righteousness for his name's sake. Kurava kuti panapa takudeclare, pakudeclarewa kune imwe mweya inobvisa munhu murighteousness. Panguva dzakadai so dzezvirwere zvakadai vanhu ndopavanotraya zvinhu zvese. And sometimes we are even taken away from our faith. Kutenda kwedu kunobviswa, rudairo rwedu runoshekwa. Vamwe vazhinji izvozvo zvikatarisa even mapost avo nemastatement nechi anotokudza kuti munhu yavhunduka, munhu yashekwa, munhu haasi kutoziva kuti chii chaitika kumberi, munhu haasina trust, munhu haasisina faith. But panguva dzakadai, if you keep yourself in the hollow of his hand, surely he will keep you in the paths of righteousness. Unokuchengetedza. Vamwe pavanenge vachiedza kuda kuita zvikiribidi zvavo nechi Mwari vanokuchengetedza mukururama. Usarasa kururama nekuda kwokuti parwariwa. Usarasa kururama nekuda kwokuti paita vanhu vanyora zvinhu zvakasiyana. Usarasa kururama nekuti kwaita social media. Usarasa kururama nekuti people are saying things about you. But he will guide you in the path of righteousness. And the Bible says that he does for his own name's sake. Kurava kuti kune vamwe vanhu vachachengetedzwa naMwari kuitira kuti Mwari vachengetedze zita ravo. Ukanzwa watonzi Mwari vachiti ava vanhu vangu ava vanorwira vanhu vavo nekuda kwokuti zita ravo rikudzwe. Saka zvimwe zvinhu zvichaitika mulife yomwe munhu, I declare and I decree, zvichaitwa nokuti Mwari varada kungoti mbiri ionekwe pazita ravo. Panonzi uyu munhu anonamata, Mwari vazviratidze kuti kana achinamata ini unochengetwa neni. Regai tifambe nekuda kwenguva. Zvikanzi even though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. Iya handichaitsananguri zvakareba because zvakaitsanangura zvakare last week. Even though I walk through, tikati isusu svondo rakapera. Ukanzwa zvakunzi even though I walk through, it's not saying even though I walk into. Hatisi kupinda mukorona kunofiramo. This is what I believe. We are just walking through. It's a phase which we are walking through. When you walk through, you are passing through. Hausi garamo. Saka nekuda kwezita rake nekuda kwokururama kwake kunyange tikafamba ipapa pampata umvuri worufu hatingatongotyi chake. Chiri kuita kuti David ataura kuti handityi chakaipa kuziva kuti Jehovha uneni. Saka chero akafamba pakamanikana, Jehovha unewe. Chero zvinhu zvikarema izvozvi kune vamwe vari kutoshaya kana hope chaidzo. Chero ukashaya hope, Jehovha vanewe. Batirira paari usabvapo. Kune vamweko zvino izvi vari kufunga kuti dai ndandazviuraya, zvino upenyu hwangu huchananga nekupi, zvino mapepa angu haachabudi, zvino chakadaiko ndikazodai vanhu havazondisekera. Nekuda kwezvakadaro ndiri kungoti ramba uri pana Jehovha. Kune asingakuseke unonzi Jehovha mumwe ariko kumusoro unotida. Kune asingakunyadzisi unonzi Jehovha mumwe ari kumusoro unokuda. Kune asingakuseme sezvauri kuitwa nenyika unonzi Jehovha mumwe ari kumusoro anokuda. Dai Mwari vakufambisa munzira dzekururama. Kunyange pauchafamba nepamupata womvuri worufu, chazvinoratidza ndechekuti mupata womvuri worufu may not be avoided. Nekuti every day when we go out and we come back into our houses, pane patinotopfuura nepamupata ifunga kuti nhasi dai ndandafa, nhasi dai ndandafa, nhasi ndanichitofa, nhasi ndanichitofa, asi Mwari vandichengeta. Pese ipapo mipata yemvuri yorufu, asi Mwari vanoramba vainesu. Regai timhanye nekuda kwenguva yobva yati, for you are with me, your rod and your staff, tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. Ndoda kuti ipapa pandipatsanangure mbichana. Tsvimbo yaishandiswa nevafudzi. Tsvimbo yaishandiswa nevafudzi kurwisa zvikara zvinenge zvichida kuuya kuzorwa nezvavari kufudza. Kana ari makwai vaishandisa chinonzi tsvimbo kurwisa zvikara, mapere zvese. Mudonzvo wakanga uine chihuku nechepamusoro.
Mudonzvo waishandiswa kudzora makwai paanenge achipinda panhu pakaimba. Gwai rikanopinda pakamanikana raidhonzwa nemudonzvo, rikange rakurasika mune dzimwe raidhonzwa nemudonzvo. Saka pari kunzi tsvimbo yenyu nemudonzvo wenyu zvinondinyaradza. What David is simply saying is, as long as the Lord is your shepherd, kune tsvimbo ichauya palife yako. Pane zvimwe zvinhu zvaunotonyatsoona wega unotoziva kuti panapa yatsvimbo yaMwari yakundigadzirisa. Paunorashika Mwari voisa tsvimbo yekurwisa zvikara zvinouya mulife yako. Right now as I'm speaking to you, I will declare Isaiah 54:17, no weapon fashioned against you will prosper. Takaiparidza last week. Ndoda kuti uzive kuti hakuna chombo chakagadzirwa. Tsvimbo yaJehovha iyi, pane pamwe paunoona kuti iyi yatsvimbo yaJehovha iri kushanda. Wakarara unorwirwa, kune mweya inouya yerima inoda kutambudza rudzi rwako, inoda kutambudza iwe, inoda kutambudza mari dzako, inoda kutambudza vana vako. But pane paunonyatsoona kuti apa ndizive kuti ndabuda sei, because hapana changu chandaita. But ndinotemba kuti kune tsvimbo yaJehovha. Kana vavengi vakasimuka vachibva mativi mana, ngavaparadzwe nemativi manomwe nekuda kwezita raJesu. Kana mweya yetsvina yakasimukira life yako, ngaiparadzwe nekuda kwokuti kune tsvimbo yaJehovha. Kana vanhu vakauya vada kuparadza ukama hwako, ngavaparadzwe nekuda kwokuti kune tsvimbo yaJehovha. Tsvimbo inokurwira, asi mudonzvo unokudzora. Ndopaya paunoona kuti pane nguva dzimwe dzaunoti panapa ndarasika, pane zvakuitika, panapa ndarasika, pane zvakuitika. Jehovha vokukandira mudonzvo unokudhonza kukudzora mugwara. Ipapa pandiri kutaura kudai kune umwe munhu ane mweya wakutosumuka kuti indi handisingachafariri zvekunamata, but nekuda kwokuti pane shoko rauya iri ndiri kutonzwa kuti ndakunzwa kuda kutonamata zvakasimba. Ipapa pauri kutonzwa kudaro, ziva kuti iweyo mudonzvo waJehovha uri kukudhonza, kukudzosa munzvimbo. Kune zvimwe zvinhu zvaunofunga kuti matambudziko ari kuuya mulife yako, but vari Mwari vari kuisa mudonzvo wavo kuti vakudhonze, vakudzose paunofanira kunge uri. Ndinodeclare masikati ano, kana kuine mumwe ari kubuda muboka rewai, mudonzvo waMwari ngaukudzose. Kana kuine ari kurwiswa nemasimba, angave ari physical kana ari spiritual, right now, tsvimbo yaJehovha ngaisimudzwe palife yako. Tsvimbo yaJehovha ngaisimudzwe mufamily menyu. Tsvimbo yaJehovha ngaisimudzwe kubasa kwenyu. Tsvimbo yaJehovha ngaisimudzwe mucommunity maunogara. Tsvimbo yaJehovha ngaisimudzwe kunyange nepakati peshamwari paunorevererwa zvinhu zvisiri izvo. Tsvimbo yaJehovha ngaikurwire. Regai tiipedzise tichidai. Zvinonzi, you prepare a table before me in the presence of my enemies. Munondigadzirira tafura pamberi pevadzivisi, table yogadzirwa. Now pane chinhu chinonakidza panapa vanhu vaMwari chandoda kuti bate. Zvanzi munogadzira tafura pamberi pevavengi, in the presence of the enemies. Tafura iri kugadzirwa iwewe, but in the presence of the enemies. Kureva kuti ukaona vavengi vakuwanda, haikona kufokasa pavavengi, tsvaga pane table yako. Each time you see challenges coming in your life, dzichiunzwa nevanhu vari kutoona kuti kouya ari kundivengereiko, kouya anondivengereiko, kouya anondivengereiko, kouya anondivengereiko. Pazviri kuitika zvese izvozvo, ndoda kuti uite chinhu chakanaka. Don't focus on the enemies, focus on the table. Look around, there's a table that is prepared for you, because the Bible says he prepared a table in the presence of your enemies before you, which means kuti tafura yako haisi kure newe, iri padhuze newe. Ukaona vakonyanya kutaura stereke pamusoro pako, check around, your table is near. Pato ready ipapa, pane tumastondido netumamwendi mwine tunodyiwa. Your table is ready. When they speak more about you, look for your table. When they talk more about you, look for your table. When they gossip more about you, look for your table, for it is prepared before thy enemies. Izvozvi as I'm speaking, kune mumwe izvozvi anga ari busy, ndoda kuzompindura, ndoda kuzomudza, akandidai pagroup, akandidai kuchechi, akandidai kumba, akandidai kubasa, ndoda kunomugadzirira size. Aiwa, size chaichayo ndo yawatogadzirirwa. Mwari vatopedza naye. Table yako yesize yako iripo. Look for your table. Look for the door that God is opening. When people begin to spread false rumors and false stories about you, there is a table that is prepared in the presence of your enemies. Then you anoint my head with oil and my cup overflows. Musoro wangu munozodza namafuta. Mafuta, chinhu chinonzi anointing, ndakatsanangura the other day. Chinonzi anointing hachina kutangira pakuisa mafuta pamusoro wevanhu. Chainzi anointing, mafuta kudhara aiiswa pamisoro yemakwai. Kana musoro wegwai ukazodzwa mafuta, ndo yainzi anointing process.
wazodzwa mafuta, tumhuka tumwe tuyaito twaizouya tupembenene netuitwaidya makwai musoro nechitikonzera zvirwere hatwaiuya nokuti kana paine mafuta akagona kumhara ipapo kuti kaatake gwai. Saka unoona kuti pari kunzi unondizodza musoro namafuta, David uri kuadhiresa maspiriti ese anoisa zvirwere mukati melife. Ende ipapo anointing riri shoko rairevera kudzivirira kubva kutunhu tunomhara-mhara. Ipapa pandoda kudhikleya kuno umwe munhu kuti Jehovha ngavazodze musoro wako namafuta. Jehovha ngavazodze musoro wako. Kana wazodzwa namafuta, twese tumbuyu tunouya, different insects and all kinds of things. Tunana corona, tunanani, twese tunana malaria, tunana mudumbu, tunana musana. Twese patukunouya because wakazodzwa nemafuta, unodzivirirwa, wakachengeteka. Mwari ngavatitire zvakanaka. Umwe munhu ngaazive kuti kuna Jehovha unozodza. And may the Lord anoint you right now in the power of the blood of Jesus. Ropa raJesu rikavhe mhuri yako yese pazvirwere izvo zvakaita seizvozvo, udzivirirwe. Zvokuti chero zvikauya zvinoshaya simba ende hazvigoni kukutora nokuti wakazodzwa nemafuta aJehovha. Zvikanzi my cup overflows. Kune munhu anoda kudhikleya masikati anhasi ndichipedza kuti dai Mwari vakuitira zvakanaka, mukombe wako ngaufashuke, mukombe wako ngaufashuke. Ukaona mukombe wako fashuka wazara, kureva kuti Jehovha vanozadza zvofashukira, kureva kuti kana uine zvichiri kukwana iwewe chete, hatisati tasvika palevel yekunzi overflow. I declare and I decree masikati anhasi dai Mwari vakupinza palevel inonzi overflow. Umboitawo chimwe chinhu chinofashukira. Unoziva kuti munhu akaita overflow, kana zvakurasikira pasi, unotozoona kuti nedzimwe mhuka nechini vamwe vanozoya vachitoropa nezvakarasika. Ukaona uchiri palevel yokuti hausati wakugona kubatsirawo vamwe, hausati wakugona kupawo vamwe, zvoreva kuti hatisati tasvika paoverflow. Ramba uchinamata uti Mwari ndipinzeiwo muzoni, mulevel rinonzi overflow. Kana wapinda mulevel reoverflow, uchaona kuti even mapiro ako unotanga kupa nokuti zviri kupfachukira. Even zvinhu zvaunoshandisa unotanga kupawo vamwe nokuti zviri kupfachukira. Unoita overflow yezvinhu zvepasi rino, unoita overflow yamweya mutsvene mauri, unoita overflow kunyange yemari dzako, unoita overflow kunyange yezvinhu zvimwe zvakatarwa naMwari kuti ndo zvako zvepanyika ino. Nekuti kana waita overflow, you are then able to give even unto other people. Zvikanzi surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life, and I will dwell in the house of the Lord forever. Goodness and mercy ngazvitevere mumwe munhu masikati anhasi. Dai zvikaitika kuti Mwari vakuwanzire nyasha, because he is your shepherd. Dai zvikaitika kuti Mwari vakuwanzire kukukavha nenyasha kusvika palevel yekuti vanhu vanoda kuona kunaka kwaMwari vanonongedza iwewe. Kune vanhu vekuti kana wakufunga kuti vakomana Mwari vakanaka, unotanga kufunga vanhu vakapa matestimony kuchechi kwenyu. Mwari vakanaka, unotanga kufunga vanhu vakapa matestimony kuchechi kwenyu. But as I'm speaking to you right now, may the grace of the Lord locate you. May the grace of God locate you. May the grace of God locate you. May the Lord become the shepherd in your life. May the Lord become the shepherd in your life. Pa season yakadai. So kuti goodness and mercy. Goodness and mercy. Goodness and mercy. Goodness and mercy. Kururama, nduramo, netsitsi, nduramo, netsitsi. Apa unongo uchiti ukawanirwa nduramo, ugoitirwa tsitsi. Ende hapana tsitsi dzinouya pasina kukanganisa. Ndopa ndachida kuti umwe munhu abate papa tichipedza kuti even Jehovha vari mufudzi wako. David haasi kuramba kuti anogona kutadza nekuti munhu wenyama. But ukanzwa pakunzi nduramo netsitsi, zvinoreva kuti ukaona pakunzi tsitsi, zvinoreva kuti patadzwa, pakuregererwa. Saka tiri kuti kururama kuchikutevera, ukakanganisa ukadonha ukatsvedza, tsitsi dzokuputira. Kururama kuchikutevera, ukakanganisa ukadonha, tsitsi dzokutevera. Saka goodness and mercy ngazvikavhe life yako, zvekuti at the end of the day people begin to see God through you. May the Lord bless us. Mwari vatitire zvakanaka masikati anhasi. Nangofunga tingoshare shoko irori nemuchidimbu kuti gara wakaziva kuti mazuva iwaya akakwarantainwa vanhu, mazuva iwaya akakwarantainwa zvinhu, mazuva iwaya akakwarantainwa kunyange upenyu hwedu hwese hunenge hwangova quarantined. But tiri mukwarantine imomo kuna Jehovha unofudza. Iyeye ndiye anga achiimbwa nemwana program ichitanga zvikanzi musavasiye, fambai navo. Ngaafambe nesu, ngaafambe nesu, atichengete. Corona ichapfuura. One day tinenge takutaura yahistory tichiti pakamboya anonzi makorona, asi tina Mwari vanotira zvakanaka. Dai Mwari vatibatsira, dai Mwari vatichengeta. Pandakuda kunonamata iko zvino, ndakuda kuti tingonamata tese pauri ipapo. If you can be able to kneel and pray,
it will be good. Kana ukakwanisa kupfugama kuti unamate, ndoda kuti tingonamata pamwe chete. I want to declare a few things upon you as I finish, as I conclude right now. Ndoda kuti Mwari vangotitira dzimwe nyasha nekuda kwezwi ravo pauri papo. If you are able to kneel down and pray, kana tapedza kunamata, ndichazokumbira kuti vane zvipo zvekupa kukereke ndoziva kuti vakawanda vari panapa tirive papleno paSt Church papleno, but kune vazhinji, I know there are hundreds and thousands who are going to watch this. Paucharinzwira izwi irori kana tasvika pastage iyoyo uri paunokwanisa kupfugama kuti unamata. Usingakwanisi kupfugama ndoda kuti ungonamata uri paunenge uri ipapo, wobva watambanudza ruoko rwako kutambanudzira chipo chekubvisa kukereke yako chauri kubvisira Jehovha anokufudza mazuva ese. Vamwe anoshati maoffering, vamwe anoti matithe, vamwe vane mapledge echi, zvokuti uri kumba hauna kuenda kuchechi hazvifaniri kukutadzisa. Kutambanudza ruoko, kutenda unokuchengeta svondo nesvondo. Saka muchaona kuti machechi ese ane maplatforms awo ekupa, asi ndaikukurudzira kuti ukapedza kunzwa izwi iroriri usaregedza kutambanudza ruoko rwako kupa kuna Jehovha. Chauri kungomupira masikati anhasi ndechekuti ndinotenda Mwari kuti muri mufudzi wangu. I'm giving you an offering, I'm giving you a tithe, I'm giving you whatever, I'm giving you a pledge, I'm giving you whatever that you were supposed to give in church today. Give it. Find your church account details and everything and give unto the Lord. Kusupporta basa raMwari. At the same time, tichitenda kuti Mwari mazvita zvenyu. Makaita henyu nekutida mukatita mufudzi. Mukave mufudzi wedu paupenyu wedu. Saka nhasi tikungokutendai nekuda kwokutifudza, nekuti patinobuda everyday mangwana mwana webuda ndo mabasa, kudzoka kumba inyasha. Kupinda Tuesday wodzoka kumba inyasha. Wednesday wodzoka kusangana zvekare next week Sunday is the grace of God. Just stretch your hand, give unto the Lord and give the best that you can with all happiness and joy. And thank God for keeping us alive even in this season yema corona. Tinamate. Baba mzita ra Jesu ndakutendai. Masikati anhasi vana venyu vanzwa izwi renyu, nesuwo tose tashumirwa naro. Chitibatsirai masikati iwo ano, nyasha dzenyu dzidururwe pamusoro pedu. Rambai muchitifudza, batai maoko edu. Cover us, Lord, in your blood that was shed on Calvary. Even when diseases and pandemics of this world and epidemics, whatever names that they use upon them, in the mighty name of Jesus, even when they come upon our lives, we pray, mighty God, that you release your grace and release your anointing and release your power to cover us, for you are Jehovah, our shepherd. You are the Lord, our shepherd, and even our enemies shall not prevail. Even diseases, when they come as enemies, they will not prevail, for we are fully covered by your grace. Nyasha dzenyu dzitichengete Baba, nyasha dzenyu dzititire zvakanaka. Ndonamata nomwe munhu right now Baba ari kundiona masikati anhasi, aropafadzwe, achengetedzwe, arwirwe pahondo dzaari kusangana nadzo. Mwari mutitire zvakanaka. Takutendai muzita raBaba, Mwanakomana naMweya Mutsvene. Tinotenda Mwari nekuda kweshumiro ino. Ndichakumbira